Ari kundidzinga pamba ari kuda kugara namaiguru. Maiguru kana mchiti maiguru. Maiguru vava vari vakomana tu mufamily. Sa maiguru vaigara uko vaigara vava ne 29 years. Maiguru chi. Mukadzi womukoma wavo. Amai Ruby Mauti. Yeshiba domdota na Ruby mambo. Bongo. Taurire dare ne munashipa dadizungira. Ninyaya yangu ndiri kumangarira chipati ndiriwani pamberi pamama ndeyekuti akandiroora 1994 tikasiyirwa purazi nababa. 1995 musi wa 30 June ndo pandakatanga kugara papurazi. Saka ndatanga kugara papurazi, murume uyu aita zvekungogara kumagirlfriend achidzoka akagara nevakadzi vanosvika 10 chero paenda pese. Saka pauko zvino akandinyorera peace order yekuti chibva pamba pangu ndoda kugara anoda kugara namaiguru ake nemukadzi wake waari kugara naye kusmall house. Saka zvadaro ndobva ndaenda kumusha kuploti, ndobva ndanoona maiguru vari kuvatesa zvinhu zvavo zvekuvakisa. Ndobva ndati ko maiguru maisa zvinhu zvekuvakisa pano, sei musina kundiudzawo? Kanzi hai ndakatoudzwa nabamunini kuti imwe hamupo. Ndikati amaiguru makore ese aya mongoziva kuti ndiripo, apaenda ndichita zvemwana wechikoro kunoko. Ukanzi handino zvandakaudzwa kuti hamupo purazi nderemhuri. Saka inini ndasingazivi kuti purazi nderemhuri pamakore ese aya. Ndini ndaitobhadhara mabhirizi ese, murume achingomhanya achigara kumagirlfriend ndichibhadhara mabhirizi. Kahwani pamwe ndakabatsirwa natete ava nevamwe tete ndo vakandibatsira kuita sei kubhadhara. Saka inini vanhu vandaitobhadharira zvese varipo. Saka papurazi apa ndakashungurudzwa veduwe, ndaitobva kunemo nebhara nemwana umwe kumusana umwe pamusoro ndichitsvaga mari yekuti ndibhadhare purazi iye murume aripo. Saka hama dzemurume dzakunditi iwe haukodzeri kuva mukadzi pamba pedu because makasiyirwa zvinhu papurazi zvakakwana but zvinhu hapasisina. Hongo takasiyirwa purazi, pane mombe, pane imba, pane gejo, pane ngoro, zvese zvekushandisa pamba zvazviripo. Saka tasiyirwa kudaro. Uyu murume aimboramba kugara pakashaya baba ndo pakatanga kuuya kupurazi. Ndobva pauya mhepo yakatora dzimba dzakati wandei, yatora dzimba dzakati wandei dzakaenda nemhepo. Hurumende ikauya ikati paita chiitiko chekuti mhepo yatora dzimba, hurumende ikauya ikatipa marata imba yedu yanga 3 rooms, takazopa marata aikwana 8 rooms. Murume akauya akatora marata nemota akatengesa mutopu 3, akapinda mutopu 3 akadla. Apedza kudaro murume akabva atanga kutengesa mombe. Kutengesa mombe kwaakaita ini ndasingazvizivi ndaitoita kuudzawo nevamwe vanhu kumagrosa kuti amai hatisi kuda nhoroondo. Chatiri kuda ndechekuti zvese zvakaitika ndo zvazokonzera kuti muuye kudare. Chaita kuti muti nhasi ndakuenda kudare kwamamo nemurume uyu chii? Ari kundidzinga pamba ari kuda kugara namaiguru. Maiguru kana mchiti maiguru vava vari vakomana tu mufamily. Sa maiguru vaigara uko vaigara vava ne 29 years. Maiguru chi. Mukadzi womukoma wavo. Saka ndobva ndakiya madhoo. Vada kugara nemukadzi womukoma semudzimai wavo here? Aiwa kuti vari kuti purazi rava refamily house vachidza inini. Inzwai mama imi. Inzwai kamusakanganise dare. Munotadza kubatsirika. Kana mchinzi chinhu chefamily house, chefamily. Ndechefamily. Kana chiri chefamily ndechefamily. Purazi racho mutaura nderenyu here? Vakatozondutariwa nababa. Saka vakazondiudza izvezvi. Saka right uyo mukadzi uyo wamuri kutaura, mukadzi wamuri kutaura muri kuti mukadzi womukoma wake. Kana purazi riri rababa wake, muri vati aende kupi nevana? Ina ndina kuvadzinga, ndakangoti maiguru ngatichini. Kwemegwadzinga muri chiiko dai mambuya imi? Musazviise paposition isiriyo. Toda kutaura nemi tichitaura nyaya dzekuti wane kukubatsirai. Musaise zvinhu zvisina basa mukati menyaya yamune mauya nayo kudare. Handiti hatisi kupinda panyaya yezvemusha. Musha hausi wenyu mese. Ukasaterera musha iwe wapuwa kunzi gara ipapo, ukasapaterera panogarika sei? Munodzingwa. Muna kuti munakupai musha wacho na ndiye auya kuterererei musha wacho. Zvinoita? Ndinda ndichiterera. Kuti mugarepo. Saka unyaya chete. Ukapuwa imba zvino nhasi mutaundi mukudzigara kumba umu. Ukasaiterera inogarika remba yacho.
nevekanzuru andiwanoya kuti kudzinga iyi munondedzana navo kana maiteerera kuti muone magariro. Izvozvo hatidi kuzvinzwa, isi nyaya yatingataure pano. Tinoda nyaya yakuunzai pano yamungatotiudza kuti chii chatiri kutaura. Inyaya iyi akundidzinga pabrasi muchidzingirwei? ari kuti ndoda kugara nemukadzi wangu namaiguru. Achakudai, musatungamidze nyaya yekudzingwa. Taurai zvetu vanhu imi taurai zvekuti hachakudai. Chokwadi. Saka isusu muda kuti dii? Hachakudai, muda kuti sitidii? Ndiye akakudai kamurume wenyu, ndiye akakudai. Hachakudai, isusu sedare todii? Ndopatoda kuti mutaure imimi kuti ndauya kudare, ndoda kutsvaga kubatsirwa apa nepapa nepapa mama. Handi ndo zvinoitwa mudare. Hachakudai matiudza. Isusu tomuti ida munhu asiri kuda. Zvinoita here? Hazvisiri izvozvo. Tiri kuda dambudziko renyu parave manje. Ndopamungadai maakutaura kuti musha iwoyo nhasi wandakudzingwa mama. Ndini ndaitouteerera kuti uvepo kusvika nhasi. Amen. Saka ndoda kubatsirika. Ndozvamune muchitaura kadare kuti dare rijekerwe kuona kuti panoda kubatsirwa munhu ndepapo, kwete pekuti munhu achada munhu atingapagone. Chaari kukurambira isu hatingachizivi. Handiti? Ndipapo. Ndepapi? Ndisi kuda kupataura ini. Ndepapi? Pataurirei. Ndoda kubatsirikawo kuti ndindaibhadhara saka akuda kundidzinga saka ndaichiti kana anokwanisa kundidzoserawo imwe mariwo ndiwane kuendawo ndine taurai ndine mari. Mama nyaya yekuti kudzingwa kuri kupesanisa nyaya. Kudzingwa muri kudzingwa papurazi apa muchiendeswa kune rimwe here kana kune imwe nzvimbo yake? Hapana. Ndiri kurambwa. Ndiri kurambwa. Topita panhau yekurambwa. Handiti tabva panhau yekurambwa, dambudziko raripi? Imamusi kuda kurambwa here? Ndiri kuda kana achida kundirambwa. Right. Nyaya yenyu iri papi yamaunza kudaro? Nokuti kana muri kurambwa imi muchida kurambwa kwacho yamauya nayo kudare manje ndo yataakuda kuti zvekurambana morambana, zvaari kuda zvamuri kuda imimi motiudzawo isi timuudzewo kuti iwe uda kuramba amai ava patova nedambudziko rakati newe. Handi ndizvo? Taurai. Inini dambudziko randinaro nderekuti mari yandakashandisawo ndo yandanchida yandaishandisa papurazi nguva yese ndichibhadhara ndiri ndega. Imari? Iko zvinangu handichanyatsoziva kuti mari nekuti machairman aripo handizivi kuti handizivi kuti machairman ndei panhau yepamba. Kwei maingogara nemukadzi achiteerera musha musingateerere musha? Inini zvekutakateerera musha handizvizivi nokuti paari gore rakutaura rakateerera mungati kuti gore rakati ndikateerera plaza, gore rakati ndikateerera plaza. Taurai. Kwanzi taurai kuti pakati ndoma makateerera kuratidza kuti ivo vaiteererawo semuridziwe mwana wemuridzi wemusha. Inini ndongoti pese ndaiteerera ndakatobatsirwa nana tete apa iyo havana kana mbogara vateerera chero pavakatengesa mombe havana mbogara vateerera. Inzwai kamai inzwai muvanhu hamutange makatsamwisana. Handiti ndizvo? Hamutange makatsamwisana. Kana tatsamwisana hatifanirwi kutyorana kana kugodorana. Handiti? Ngatiendei pekuti imimi hamaingozotanga nekungoteerera chete iye kurude kuchiwirirana. Mongotanga nekungonogara pamusha ndima kutoteerera purazi. Makanga matadziranei naye murume uyu? Makangogara kubva 1995 yamakapuhwa purazi. Ivo baba varipi? Varidzi vepurazi. Vakashaika. Vakashaika. Ndobva purazi rasara mukapuhwa nani? Vakatipa vasati vashaika. Vachiripo. Vakakupai musati vasati vashaika? Awo, 95. Ivo vanga vashaika rini? Vakazoshaika rini? Vakazoshaika 2009. 2009. Panzure man. Pane zvandanza zvekuti mune episode. Vari murume wenyu. Apabude episode zvaivatika. Haisi protection order. Protection order ndo inobuda. Munayo? Ndinayo. Tuonei.
peace order ibude pamukadzi nemurume vanhu vakabereka vane vana because kana in protection order iyoyo ine judgment yekunodaro ine maconditions anenge akanyorwa saka imusati mauya kuno makatomboenda kune mamwe matare nenyaya iyoyo pana makatonzi xy makarambana kare ndo zvakataura kwato ndo zvakataura zvaitaurwa muripo padare takamboenda padare nehama ivava vari pano vana baba pachikenini vakati ivo vanga vachida mari kuteerera kwakaita purasi ndobva vazoti tokwanisa kupa $50 pamakore ako ndobva indangosunga mudare mati ndobva ndabva ndobva ivo vazoenda kumapurisa vaenda kumapurisa ndobva tazoenda siturutu mapurisa akati nyaya yenyu inoda kwamambo nekuti munofanira kuti iwe utore hama dzako iwe kutora mukadzi kugara naye dare hazviiti dai wakatora hama dzako nedzemukadzi pamberi wonomupa gukuru naye amai uda kuti mubatsire dare rino kukasika kufamba pakaitika nyaya yemusati makatonga musi wani dare ro 19 Juni ka makaenda here makaopoza here zvaitaurwa kukanzi judgment yakanzi judgment vakangoti musatevera murume kwaanenge ari iye akazoti inini ndomutevera kwaari judgment yakati dzokerai munogara kupurasi saka imimi sei kana padare rakambotonga nyaya yekugara papurasi maiunzirei nhasi aiwa ndini ndatanga kumang'ara kupi kunoko saka nyaya yamakamhangara kudare kuno yakakavhiwa nedare hazvisi here ndizvo nekuti ndindandatanga koti Miliane Shepherd wakanzi varambe vagere papurasi ndizvo here zvakataura nyaya iyi haina kupera inopera rini nekuti Majesty vakataura nechirungu saka havana kunzwisisa vakati chii makachinzwa Majesty aniti nyaya yako ndainzwa zvauri kuda asi manyorero wakaita asiriwo chienda rogadzira inonzi intertit tikainanisa ndaigadzira ko iyi yakapera sei hatidi kuti mutongese mambo nyaya yekutongwa 1 2 hatidi kuti mudzokororese dare kutonga nyaya yakatongwa nerimwe dare ese matare handitika saka kana ava vakanzi paprotection order iyi zvamakanyora zvavanenge vachizvipikisa izvi vari kuuya kuna mambo vachiri kudzingwa pamba ivo vari kuti dare rakati havadzingwe pamba saka izvo kana zvakatongwa zvakatodii zvakatongwa saka zvandichada kuti muite pano zvinoshanda imimi ndimi manga muri mangari panyaya ikuku endai munoya nejudgment yenyaya iyi isati yani judgment kosaka muri kuregere kuti ipere muzoenda kune muzotanga imwe saka ndakati nditanga ndauya kuno kuzopedzisa yekutanga ainoti nyaya iyi ndaura ndandadzinese nyaya mbiri kuti kwamambo ekukoti mambo yangu chete saka ndakati nditanga ndamubvunza kwamambo tinopera sei ndozokontinua saka yekwamambo ndeyekuti chiyama tifambe pazvamambobvunzwa zve iri pano ndeyekuti chii inini ndina ndakatanga kumang'ara ndeyekuti chii ndiri kudzingwa pamba makanzi chine dare rekwamajesty kusivu ava vakatozomang'ara kumashure aiwa vakati musabva pamba right nyaya yamauya nayo kana ine zvakataurwa yakasovhewa maifanira kudzokera kucivil court imwe nei munhu uya wamuri kuti asandidzinge pambe ari kundidzinga pamba isusu hamuna kutiudza zvese izvozvo chechitonge tikutotangidza kuvhingirika chii chimwe chamanoda kumang'ara kuno chimwe chandaida kutaura pane mari yakandikwereta 1000 saka 1000 yacho handi kundidzorera musi uyu makazvitaura here handina ora dzimwe dzenyaya dzamuri kuunza dzinenge dzisiri traditional handitika ndanzwa muchiti maibhadhara purazi iroro vanofanira kundibhadharawo ndakabudisa mari yangu kana kuti apo makanzi ex-wife zora kuti zvekunoku zvekurambana ndozvamambobvunza ramambo kuti makadii makatorambana kudhara imungati ndakaramba asi handisi kuda kubviswa pamba ndiri kudzingwa pamba yekudzingwa pamba iri apa paprotection order kana makanzi musadzingwe you go back munoudza clerk of court kuti munhu ari kuinda against judgment yakabva pane anodzinga futi pamba paya munonzwisisa kana iri nyaya yekuti mune property dzamunoda munoita sharing of property
kana vane chikwereti munoisa masummons kunonzi small claims muchirikwaya mari yenyu kana kuti izvo zvinoudza mambo nyaya 1000 muri kuti chibaba nenyaya yemari yamai Ndizivi. vari kuti mune 1000 vari kuti handizivi 1000 yacho takatoitora paita nyaya yemba yemhuri saka vaitoishandisa vachienda koti. Foni yenyu imi yatinetsa imi. Foni yenyu kuramba ichichema chiitira noizi iwe foni yenyu mukoti hamutenderi. Vana kudhonga wangu vakauya vakadzokera. Vanga vakauya vakadzokera. Kana mchito wanga wakauya vakadzokera vakauya mudare rino vakadzokera. Ayo vakashedza vakaudza ava kuti unzi tauya takanzi mapurisa anga vauya. Vakauya vakaramba kuuya. Vakabva vati takudzokera. Mai munorasika nyaya. Ndati munani mudare rineri. Handina. Hama dzenyu dziri kupi? Dziri kumasvingo. Munoona munogona kunge mine nyaya munoda kubatsirwa asi hamugone kuswatanira nazo handiti. Saka tiri kuti dai munge mine mumwe munhu woukama wenyu maigona kumutanga mamukwira nyaya dzenyu okutaurirepo. Tikaenda pane zvese zvamuri kuti makarambwa makuwa kupura. Handina. Munozviona. Handina kurambwa. Mhanye kondo kunokurasisa. Saka zvese zvinhu ndozvimwe zvandikuti mukawanga mine mumwe munhu woukama wenyu anokubatsira zvinhu zvamuri kutaura panapa zvitotaurwa padare. Muri kutofunga muri kutaura nyaya dzekuti mubatsirike but muchitozvipisisa. Musina kurambwa muti ndakarambwa. Ndozvimwe chetezvo saka zviri kuindiketa kuti munzi ex wife. Hamusi kuziva zvinhu zvokutaura. Muri kutaura zvinhu neshungu musingataure nenjere. inga makaopoza vanhu zvakanaka namuno. Right, kugaidha kuti mambo vasatore nguva nenyaya yenyu. Imi mendai kumunhu akakubatsireni bepa iri. Ita. Ari muno muchegutu handitika. Hameno ndipapo. Munoti mambo vari kudawo judgment yenyaya iyi. Moita inonzi request for a tight judgment pakota. Munoya nezvakabuda munyaya iyi. Zvienderane nezvichabuda nenyaya yenyu. Maybe mambo vachaipostpone. Mwana mukana unotora judgment yenyaya iyi. Imi kana mune imwe nyaya yamunayo yamakaaply kuti ine judgment ine yamunosika judgment yomwe nayo kuno zvienderana munopanzwisisa. Hakuna nyaya yakapera kune rimwe dare inotenderwa kutongwa yoita mwenyowani kune rimwe dare. Zvakafanana kuti dare yakatotanga kuperera kuno zvataurwa zvamamwe makuda kutaura yaisa muitongo because yakatongwa munyaya imwe chete yevanhu vamocheta itongo kumatare maviri akasiyana taura nyaya 1. Saka nyaya yekunzi arikubvisa pamba ari irimo umu vakaiopoza vachiti ari kuda kuti andikabva aise mukadzi wake munyowani pamba ndindaivapo kubva 1994 muaftervit. Saka zvinobatsira manje kuti yamuri kuya naye kuno ine munopiwa judgment yeizvi zvinhu zvamuri kutaura zvakambotaurwa apo zvakanzi chii zvisingabvi muromo menyu kuti ndakanzi ndisabve pamba kana kuti akanzi abve pamba. Ine munoya nejudgment inenge iripo pakoti. Mopiwa date inotevera kana 70 modzoka muine judgment. Imi kana judgment yanga ari kufavor kwenyu uyai nayo. Imi naye munoona munhu akakubatsira request judgment munoenda pawindo raclerk of court apo munoti ndiri kudawo judgment yenyaya iyi inotaipiwa yodhindo mutongi akatonga nyaya osaini modzoka nayo moti ndo judgment iyi inini kuti kuno munhu akaripota zvakati zvogaita zvotongwa zvichina mberi. Kana muri kunzi bvai pamba civil court yakati hamubve pamba paprotection order hakuna dare rinozoti chibvai pamba kunze kwokuti ava vachiita nhingi yavari kutaura kuti ndoyavakanziita iyoyo. Kana munhu akanziita izvi anenge achiudzwa zvauri kuita izvi hazvisiri izvozvo hazvishande panyaya iyi.